Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tikibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu ekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 23 years ekuberekwa. I am married zvangu. Saka pane umwe mwana wamai guru. She is the sister of my mom. Saka iye she was supposed to get married muna December, but ndakazoti ndaenda kumusha tava kuprepare and the arrangements and everything. Zvinhu zvose zvainge zvakarongeka. Mama ndopa vakabva vazoti I want her to get married in November. Saka inini panguva yacho iyoyo ndainge ndisingatombozvinzwisisi since tiri vanhu vakatongokurira muchechi, but mama vakatongozviitira utsinye vachiti ndinozviziva kuti vanhu vanoita get married muna November marriages avo anenge akazara macases. Saka ivo mama pavakazoisa that issue kuna amai guru kuti she must get married in November because inini I want to go somewhere muna December, saka I won't be available for that Rora day. Saka ivo amai guru nekudawo kwekuti mama vangu munhu ane mari vakabva vazongo respect the wishes of her sister who is my mom. Ndokubva mwana wa amai guru azotongororwa zvake. Rora day racho takatongoriita muna November, but these were the words that my mom said. Vakatoti kwandiri ndikuda kuti aroorwe muna November so that her marriage can be full of cases. Ndo zvakaitika mukomana last year muna November. At that time I didn't even understand why my mom was saying that akarorwa muna November a marriage will be full of cases. But so far mukoma nema investigations ose andakaita, I then found out kuti hazvitotendedzwe kuti vanhu vange vachiroorana kana kutizisana muna November imomo. So I really feel guilty about zvinhu izvo zvakaitwa namama vangu. Apa isusu we are a family of vanhu vanozviita vanhu vanonamata, especially my mom. How could she do such a thing? Ivo pavakanzi namai guru aiwa November haite, why don't we shift the date kunosvika muna December? Then mama vakabva vati isusu we are Christians, we do not belong kuzvinhu izvi zvechivanhu, so they do not affect us at all. Yet ivo mama pavainge vataura neni vakatoti ndoda kuti macases acho ange achizoenda paari. Ndakashamisika mama vangu pavakataura zvinhu izvi because just a few hours before mama vachitaura neni ndo pavakataura nyaya idzodzo dzemacases. Yet pavainge vava kutaura nasisi vavo vainge vava kuti we do not believe in cases and stuff like that. Vana vaMwari vanokwanisa kungoroorana apo pavanenge vachinzwa kuda kuroorana. Ndo confession yangu iyoyo mukoma. I am just watching a relationship. I am not sure kuti what is going to happen in her marriage, but zvakaitwa namama vangu I feel as if uroi chaiwo wavakaita. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Yo, can you imagine? Just imagine, hanzi mama vakati ivo isusu we are Christians, saka izvo zvekunzi vanhu havaroorani kana kutizisana muna November, we do not care about that. But kuvana vavo mama ava vakati I want her to get married muna November so that her marriage can be full of cases. Mazvionaka kuti munhu anokwanisa kutokusimbisa but at the background anenge achitokushuvira zvinhu zvakashata. Saka please at all the times ngatigogarai takangwarira kuti munhu anokwanisa kutongo kupa advice yekuti iye anenge achitoziva kuti advice yaari kupa it is the wrong advice. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Ndakatumidzirwa rimwe voice note iri ndakaritumidzirwa richibva kuna vamwe mukoma. So voice note racho rakamira sekudai so. Hanzi mukasei mukoma Nashe,
onai nyaya iri panapa. Handizivi kuti ndokupai the whole detail yemafambiro ose andakaita ndichienda kuMozambique kana kuti this particular situation yandakazosangana nayo. Nyaya iripo mukomanashi ndeyekuti ndakauya muno muSouth Africa mugore ra2014 ndikabva ndazowanawo basa. Pandakawana basa mainge muri mugore ra2015 pane kampaniwo uko kukambani kwandainge ndichishanda, but yainge ingoriwo nyaya iya yekuti the life yatairarama it was just earning from hand to mouth. Kamari kacho kainge kari kashomasa, hapana kana zvawaimbokwanisa kuita nekamari kacho ikako. So mukomanashi ndakazoti regedzai ndinge ndichizama kuvhurawo spaza. Ndakazozama kuvhura spaza. Patakazama kuvhura spaza mainge muri mugore ra2021. So ndainge ndichishanda, but chakabuda mukomanashi apatomborina zvachose chakabuda. Kuzofambawo ndainge ndichizama kufambawo ndainge ndichitozama kufamba, asi hapana chaibuda. So ndopandakazotanga kuwirirana nevamwe vanhu ava vandainge ndichiwirirana navo vainge vari vekuMozambique. So 2021 iyoyo ndakazoendawo kuMozambique. Ndakati ndazoenda kuMozambique ikoko ndakabva ndazonosangana neumwe murume uyu akabva azotipawo zvaakatipa. So ndakati ndapiwa zvose izvozvo ndakabva ndazogara ndokubva ndazodzokera futi kuMozambique kuya. Ndakabva ndazopiwa zvekare zvimwe zvinhu, asi hapana kana chakambofamba zvachose. Ndakaenda kuMozambique ndichidzoka kanokwana kuita 4 times, asi chaifamba hapana. So ndiri muno muSouth Africa gore rino rakati richitanga ndakabva ndazosangana zvekare nemurume anobva kuMozambique. So ndichisvika akabva andiprofitawo uye chainge chiri chokwadi, ende ainge achindiudza zvose izvo zvinoitika mukati mekurarama kwangu. Ndakabva ndamuudza kuti inini basa rangu harisi kufamba. Ndikabva ndamuudza zvechispaza changu chiya chandainge ndakatanga, ndichimuudza kuti chispaza changu ichi chiri kutoramba zvachose kuti chinge chichibudirira. Vakabva vati inini ndinoda kuti munge muchinditengera zvidhori izvi ndakabva ndanzi ndinofanira kuzvitenga zviri zviviri. Ndokubva ndaenda ndikabva ndanotenga zvidhori zviya. Ndatenga ndakabva ndazonozvisiya paari, iye akabva azosara nazvo zvidhori izvi kwe3 days. Ndakabva ndazodzokera, this was after 3 days, ndokubva ndadzokera ndikaenda ndikanotora zvidhori zviya. Akabva ati iwewe chingonozviisa mushopu mako, mutakshop mangu muya. Saka ndakatora zvidhori zviya ndokubva ndazoenda nazvo muspaza mangu ndokubva ndazonozvisiya, asi hapana chakachinja. Ndikabva ndatodzokera kwaari ndichimuudza kuti zvidhori zviya zvamakandipa kana ndikatarisa ndiri kuona kuti hapana kana chakatombochinja zvachose, hapana chiri kufamba. Ndakazotopedzisira ndazotodzingwa nepandainge ndichishanda ndisisina kana mari yekuti ndinge ndichibhadhara rent. So pandakazotuta zvinhu zvangu izvo zvidhori ndakatozvisiya intentionally. Ndichizvisiya zvidhori izvi intentionally inhau yekuti ndainge ndaona kuti zvinhu izvi hapana kana zuva razvakambondishandira uye hazvishandi. Ndokubva ndangozvisiyawo mukaspaza ikako. 1 month down the line vana vangu vakatanga kurwara mukomanashi. Vana vangu vakatanga kurwara, even inini ndichitemwa nemusoro kusvika kuswera zuro. Adzimai vangu vakatanga vachiita severe flu ndokubva vatovharwa pahuro, ende vainge vava kusatogona kana nekufema kana nekuvata chaiko. Saka handichazivi kuti ataki iyi iri kubva papi. So ini ndiri kutokumbirawo rubatsiro. Kuya kwandakanotora zvinhu zviya handichadi kana nekudzokera, nekuti ndava kutoona kuti zvinhu zvandakapiwa nemurume uyu zvinhu zvekuti kana ndikaramba ndichitamba nazvo zvinokwanisa kuzondiurayira vana vangu. Saka handichadi kudzokerako ikoko. Zvidhori izvi zvaingova zvidhori zvandakanzi ndingonotenga kana muPep kana kuti muShoprite, ende painge pasina kana mhiko imwe chete zvayo. But pari zvino ndiri kutobva kumaprofita. Hondo yacho haisi kuita, zviri kunzi zviri kutoda kuuraya, zviri kutoda ropa chairo pakaipa. Ndiri kutobva pamasowe izvezvi. Mukadzi handina kuita kuti ange achizviziva, because pamajeni angu andainge ndichienda kunotsvaka rubatsiro
vaizviziva kuti baba vari kufamba-famba, ende ivo baba vachifamba-famba vari kutsvaka chinovabatsira mumabhizinesis avo. But zvenyaya iyi handina kumbogara ndabuda pachena nekuti tainge tisingatowirirani. Mudzimai wangu zvose izvi zvandakaita ainge asingatombozvidi zvachose, saka ndakazviita inini ndichingozviita ndiri ndoga tisingawirirani ende mukomanashi. Saka ndinotya kuti kana ndikavaudza kuti ndizvo zvava kukonzeresa pakazoitika chimwe chinhu, munoziva kuti pakuroora pedu pachishona, kana kuri kunzi kana ivo vakazozviziva nyaya dzacho hadzizobudi zvakanaka. Apa ndiri kutoita ndakatowanda, handiti muri kuona, ndiri kuita ndakawanda kuzosvika ndichizowana help ndinenge ndakawanda. Ndiri kutotsvakawo help nekuti kana ndikavaudza vakazviziva kuti ndo zviripo, baba, ngozi dzacho hadzingazombotangika, hadzitoiti. Apa ivo ndivo vari kutoda kutourayiwa. Yakatanga iri kwatiri isuwo, ndokubva tazoendawo kumuteuro tichinogezerwawo zvinotombotaramuka. Ivo vanoenda kumachechi, kumasinagoge kwavo ikoko, saka havabhilivhi mazviri, saka ndo pane mahwani acho ipapo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, saka ndo maconversation avo andakaita navo mukoma vedu ava. Hei, pakaipa. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hei, ndakavabvunza ndikati, saka ivo vanozviziva here ivo amai guru kuti ndo zvamakaita izvi? Apa amai guru vari kurwara, saka ivo mukoma vakabva vati kwete, kana mudzimai wangu haazvizivi kuti ndo zvandakaita izvi, nekuti kana ndikagara ndamuzivisa then zvinhu hazvizofambi mune zvakanaka. So please let us try to speak with him in the comment section. But inini ndinoona sekunge ivo amai guru vanofanira kuti vange vachizviziva kuti ndo zvavakaita mukoma, kuitira kuti vange vachiisa musoro pamwe chete, because kana vakaisa musoro pamwe chete zvimwe kuda ivo amai guru vanokwanisa kuuyawo nemasolutions rather than kuti amai guru vangoramba vachingorwara vachida kuurawa nezvidhori izvi, apa ivo vasina kana chavanenge vachiziva. So please tell me what you think in the comment section. Saka kana kuri kunziwo munoitawo zvekubatsira, you can come to my inbox, because mukoma vedu chavari kungoda help chete, saka you can come to my inbox. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi? Inini ndiri murume ane makore 34 ekuberekwa. Mukomanashi, ndiri kuda kureururawo izvo zvandakaita mukadzi uyo wandiri kugara naye. Yes, it might sound something that is very unbelievable, asi zvinhu zviri kutoitika. Mukomanashi, inini ndiri kugara mukadzi uyo ane makore 56 ekuberekwa, uye ndakamushandisira mishonga. Zvakaitika mukoma ndezvekuti mukadzi uyu ndewe muno muSouth Africa, munhu ane zvinhu zvake, munhu uya wekuti iye pakafa murume wake akangosiyiwawo nezvinhu zvakati wandei, zvekare nemateksi akati wandei, saka munhu ane mari dzake. Well, mukoma ndakangouyawo pamba pake ndichimuitira peace job, ende ndainge ndichitongokurawo pane imwe yard because ane maproperty akawanda, saka akangonditorawo parobot ndokubva azoenda neni, ndokubva azondisiya kuya, ndikarova basa. Mukadzi uyu iye ane matarisiro mamwe aakazondiita zvekuti hana yangu yakabva yarova matarisiro aya ekutoti unotoona kutoti munhu uyu akuchiva, because iye akatarisa apa pasikarudzi yangu, ndokubva angoramba akatarisa, akazoita sekunge avhunduka. At that time pandakazomuresponda back, ndikabva ndaona kuti amai ava vane zvavari kusuwa muupenyu hwavo. Anyway, mukomanashi, inini ndakabva ndangoramba ndichitaura naye, but I never made that mistake yekungotanga kungomuataka kuti mother ndatokudai. Ndakangoramba ndichingovamhoresa like in the morning, kungoti morning madam, iwo aibva apindurawo mukadzi uyu
ende hatina kana kumbogara taudzana kuti tinodanana pafoni. Saka inini ndakabva ndazotanga kufamba, ndakafamba mukomanashi without rest because ndakabva ndaona kuti this was my only opportunity in life. Inini mukoma, I know kuti vanhu vanokwanisa kundiblema, but kunyangwe form 4 handitomborina. At that time ndaiti kana ndikatarisa upenyu hwangu ndaizvibvunza kuti alright, upenyu hwangu huchazovei zvandisina kana kumbogara ndakawana opportunity yekuti ndinge ndichingobatawo mari. Saka mukadzi uyu paakapinda muupenyu hwangu, iye akabva azotova an opportunity yandainge ndapiwa naMwari nevadzimu vangu. Ndakatanga ndichafamba mukomanashi, ndichafamba maprofita akasiyana siyana, but ndakabva ndaona kuti dammit man, vanhu ava vari kundipedzera nguva. Ndikabva ndazotoenda kumaprofita vaya vanoita zvenguo tsvuku. Ndakati ndaenda kuya ndikabva ndanzi uyu ndiye achazotova mukadzi wangu. Saka ndakabva ndangopiwa tsono idzi dzandakapiwa ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichinodzisiya mumotikari make. Saka ndakapiwa tsono 3. So zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakabva ndazotaura naye again, ndikabva ndamuudza kuti kana mari yerent handitomborina, saka ndainge ndichitongotsvakawo kana aine zvimapiece job so that ndingokwanisawo kungobhadhara half mari yerent. She really felt so sorry. Ndokubva ati I am really sorry, but pari zvino mapiece job andina. Ndakangoti please madam, even kungogeza motikari yenyu kashoma ikako kamunenge mandipa, that will be fine. Iye akabva azoti alright, it is fine. Inini zvandikuda kuti unge uchizoita ndezvekuti I am going to come and pick you up, tobva tadzokera kuya so that ungonoona kuti hakuna here rimwe bundo riri kukura, because we were just approaching the raining season. Saka akabva azonditora ndokubva azonondisiya kuya. So when she came back, pandainge ndava kuloada back matools awo atainge tatora kumba kwake, ndopandakabva ndazongosiya tsono dziya dziri 3 mubhuti remotikari yake. Mukomanashi ndakati ndichinosvika kumba, foni ichitopinda. Akangondifonera, ndikabva ndati yes madam. Akabva ati ndeipi uri sei, watodya here? Ndikabva ndatoziva kutoti ya tsono dziya dziri kushanda. Ndikabva ndati no kana handina kana kumbodya. Akabva ati what do you want to eat? Ndikati mumba mangu mungori nemazai, saka ndichabika sadza nemazai, maybe ndichangotengawo something kuti ndinge ndichizongofila better, but ndo chikafu chandinacho mumba mangu. Akabva ati alright, is it possible that I can come and pick you up? Ndikabva ndati yes madam, please come and pick me up. Mukadzi uya ndokubva atouya, akabva anditora. Mukomanashi ndokuzototanga kutogara pandakaita naye mukadzi uyu, nanhasi uno ndichiri kugara naye mukomanashi. Tsono idzodzo ndo dzakandishandira. Rino dambudziko rangu mukoma, iniwo ndichiuya kuno kuJoni, ndakangouyawo kuno kuJoni ndisinawo mwana, handina kana kumbogara ndaita mwana. Saka apa ndikutanga kufunga kuti zvino I am happy. Yes, I am being treated really nice. Hapana chandinokumbira ndikasapiwa. Even kumusha uko ndakatopiwawo mari yekuti nditangewo kagrocery shop kangu kumusha. Saka I know kuti amai vangu nemasiblings angu vari kutodyawo vachiguta, no stress at all. Iye akangondiudza nyaya iyoyo yekuti as long as you will be faithful to me, neniwo I will be faithful to you. But nyaya iripo ndeyekuti ndava kuda mwana mukomanashi, ndava kuda mwana. Saka mukadzi uyu iye ane mwana wake, the last born yacho ane 22 years. Saka ndikuti kana ndikamutarisa ndikutoona mukadzi wekuti ndinokwanisa kutomutora, ndinokwanisa kutoita naye mwana. So handizivi kuti this thing that I am doing is a wise thing, but kana ndikafunga nezvayo nyaya iyi mukoma, kana kuchipinge ndinokwanisa kutomuendera mwana uyu so that ndimuconfuse enough zvekuti kana tikazotanga kudanana tinongodanana in secret. Inini ndichingoramba ndichigara naamai vacho. Please help me, because pana amai vacho ndo pane mukoko wemari, but mwana wacho ndiye anokwanisa kundipawo mwana. I cannot mukomanashi die without having a child. Kudzinza redu rinozoita sei kana ndikafa ndisina mwana? Please assist me. Is it a wise decision that I want to take? Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa
Zino vanhu vemataxi ava havasi dangerous here naye mukoma, havasi dangerous here naye mukoma. Vanhu vemataxi ava hanzi mwana wacho ane 21 years, ndokuti kana ndikamutarisa ndinoona mukadzi apa. I am staying namai vacho. She is the one who is like my breadwinner. Vanondipa zvose zvandinoda, handishandi, handiite sei, ndinongoswera zvangu ndiri pamba. Tinenge takangogara pamba and tikangofungawo kuenda out, ndopatinozongobuda tobva taenda out, but tinongoswera zvedu tiri pamba. Hey, pakaipa. Please let us try to speak with her. Pakaipa, please ngatizamei kutaura navo mukoma vedu ava mucomment section.